Pasani mankwara chani chidachitika kumwe. Pandakapai mushonga chii chimwe chakaitika kumusha kwamakanga maenda masvika kumba uko? Tasvika kumba taane 2 days tapiwa mushonga wangu uri wekugeza mazuva matatu. Tisati tapedza kugeza takati takagara takagara panze inini nemurume wangu nevana vese. Kwakauya njiwa yakatakura nyama. Njiwa iyi dzanzi dzokuma past 8 kuseni yakasvika kunoda kukanda nyama mubedroom mangu. Ndobva yapotsa ndobva yadonhedzera papi pandiri ini mwana bva anhonga nyama iyeye bva atema chi njiva iyeyi. Chii icho? Tizive sekuru. Asi meso ako hausi kuonawo? Chakaita chii? Chipfuko. Chakaita chipfuko. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza timika mune huturu vakatetea kukumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza timika mune huturu vakatetea kukumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza timika mune huturu Eh, makadii vazukuru? Tiripo, kwakadii kunobviwa? Kunobviwa kuri nani zvako sekuru? Mabwera leo. Mauya nhasi. Chokwadi sekuru. Yebo mzukuru watishwa au kwa zione. Yewe mukomana wemushini uri kuwaziva here? Ah, ndavarangarira sekuru. Mkanyani yemira kukona dzukuru. Nhau yenyu takaisira papi? Nheyo yedu yakasirwa pekuti takanzi tuye nemabhegi. Eh, nhau yedu yakanzi isusu pa patichaenda tine mushonga watakapiwa tichinzi tonozvigeza isusu topiwawo dheti rekunge tizodzoka zvekare. Pasani mankwara chani chidachitika kumwe. Pandakapai mushonga chii chimwe chakaitika kumusha kwamakanga maenda masvika kumba uko? Tasvika kumba taane 2 days tapiwa mushonga wangu uri wekugeza mazuva matatu. Tisati tapedza kugeza takati takagara takagara panze inini nemurume wangu nevana vese. Kwakauya njiwa yakatakura nyama. Njiwa iyi dzanzi dzokuma past 8 kuseni yakasvika kunoda kukanda nyama mubedroom mangu ndobva yapotsa ndobva yadonhedzera papi pandiri mwana bva anhonga nyama iyeye bva atema chi njiva iyeyi. Kuma 8 dzekuseni ndokubva ndafonera sekuru. Ah, sekuru ndaona chishamiso ini ndandakutotya. Sekuru ndaona chishamiso asi yaida kutopinda pahwindo asi yakatadza kupinda nokuti yakatoroera pahwindo panoti panovhurwa nepano pasingavhuriki. Yakaroera pasingavhuriki asi kwangu akatovhura. Uyo ari pakati imba nako. Uyo ari pakati chinja. Hanzvadzi yangu. Muda mushivika arione. Makamuudza here nhau iyi? Eh. Iwe taibva nkani? Nhau kainzwa iwe? Ichokwadi sekuru. Akati kudii? Vakati vanga vakagara panze nevana vavo. Kuchibva kwaya njiva yakatakura nyama. Yakatadza kupinda nepahwindo papo yakaita zvokubondera yabva yadonhedza nyama iyayi. Yaenda mwana akabva atora nyama yabva akanda kwangu nenjiva iyi. Ida chokwana kupona. Yakabva nekupi? Njiva iyi mwana ndiye akanga akutiudza chete akangoona njiva nenyama. Iyi mwana ari kuti yakabva nekuseri kwemba uku kwete kuti yakabva uku kwete yakabva noku yakabva nekuseri kwemba uku ndobva yachiuya kunokona kuda kudai pahwindo. Ndiye mbuye mwachoka kuno. Mushure mekunge mabva kunoku. Mushure mekunge tabva kunoku. Chigubhu changu chemushonga changa chitori pahwindo. Chatotogeza saka yakatoroera zvekuti yaida topinda pai. Nkhani ya ufiti kukurodza ndale vatani. Nauye uroyi kukuroyai zvakanzi kudii? Nikuchita uyu baya kwadzi. Zvakanzi kunauye ndikuibvunza kuitira kuti baba vako vauya nawo nhasi vazive takatara zvinhu. Noti makuhwa takataura iye asipo. Nhau yangu yakanzi inini ndatete wangu hanzvadzi yababa. Uripe. Uri kuinzwa iwe? Ichokwadi sei? Ende atete wangu wacho inini ndakaonawo futi mugirazi ndega nemaziso angu. Ndakavaona ndichitoziva hembe dzavo dzandotoziva wangu akatodzipfeka. Vakamira mumiriro wavo. Ndakatovaziva kuti ava ndatete wangu. Ufunika wakakhala ukonzerera uchosa mphepo yakuipa iyo ufunika ukonzebe nkhani udziye chifundo cha mamuna. Zvakanaka kana uchinge wabatsirwa panhau yedambudziko riri panyama yako unofanira kuzobatsirwa zvekare kuti ugone kuziva uve neshungu nemurume nokuti ndodzodzo ndodambudziko zvekare riri paropa rako nei haufaniri kurarama uri munhu asinganzwe shungu nemurume uchingoda murume weusiku chete wausingaoni handizvo wanzwa eh, iwe bavache iyewe baba wayabva mafara uda kumuka nhau uyi wadzidziswa wainzwa wakafungeiwo sababa Ndakangorwadzikana ndakati zvinoda kufambirwa kuti zoti sei zviri kudaro. Anatsa kuudza achoka kuno kare. Vakazokuudza vabva kare kuno. Chokwadi ichocho sekuru. Zvakanaka. Rekanti yanani mapashitamu. Chirega tichitarisa mabhegi enyama ainawo acho kuti pane chauya here. Kana zvirimo tobvisa. Makara palibe kulera kuti maawa tipichite ulendo kupita katsoka. Kana pasina chauya zviya kuti mangwana takuita rwendo rwekuti tichifamba tiende kumusha kwamabva. Kachosa chimwe. Tonobvisa nhau yacho iri kuda kutariswa izvozvi. Zvakanaka. Mabweresa one. Mai nazvo kana kuti kwete. Singazive sekuru. Kuuya nemabhegi. Oh. Asi tikuziva kuti mabhegi edu hatina pataasiya. Nyangwe nemumota taramba kubatirwa. Asi mune chivimbo here kuti mai nazvo here zvinhu zvenyu zvacho? Zviri kusangisa matambudziko. Iri razenge rakurema pakuuya izvi. Oh. Kana zvirimo sekuru tinotovimba kuti taya nazvo. Nderipi ranga rakurema iri? Iri iri ranga rawedzera wedzi. Oh, zvakanaka iri. Bhegi yacho yari kuwedzera. Regai vatarisewo sekuru. Singazivewo. Peter Jo. Peter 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 Peter. Peter. Nabo. Ndakubana pasekuru. Adafuna choka. Ukubudirei. Vachinjavani. Bhegi nderani? Bhegi nderedu sekuru. Imwepo. Iyemi. Kotora mweka. Beurai meka. Beurai, beurai, beurai. Wewe mama. Murume, simuka beure. Musikana gara pasi. Beurai we. Kuuya mutoro kuti wadi kubeura ropa. Iyeyu murume beura. Kokubeura wadii wabate. Pamwe zvinoda ropa rokwangu. Ichi chokuwani komwe. Chabva kwani ichi? Chabva kumba zvakare. Kutura mweka. Beura. Beura. Bvisa bhegi iro. Beura ichi. Beura baba. Tsika rako pasi. Pane zvekuitika. Chii icho? Zive sekuru. Asi meso ako hausi kuonawo. Chakaita chipfuko. Chakaita chipfuko. Ukayang'ana murume uchisira kuchiita. Wainyatso kuona here mushe mushe kubviswa kwachaitwa? Pane pakutobiridzirwa. Ah, kwete sekuru. Tisakarongedza bhegi. Ndimi makarongedza. Chokwadi. Kubviswa kwazvo pane pamabiridzirwa. Aiwa. Tisakarongedza hatina watapa bhegi. Asi mati mabhegi aiwedzera mawaiti. Hazvingawedzere waiti here icho? Ah, kwete. Icho. Kana yari chikufuti chakuipa iyi. Nhau yenyu yakakura vazukuru uyezve yakaipa. Kunzi wani tikutimire nenkondo. Batsirwai mugone kuganurirwa hondo yakaipa. Usudzuke tikupitina. Iyewe usunungurwe rakanaka ribarwe muropa rako. Zvakuipa tukatwaima. Chakaipa chikamurwe. Zvakatapita fasi imwe ule sakere chanemwe. Tikange tadarika chikamu ichocho ugozowanawo chaunotaurawo uchiti aiwa ndiwo zvino ndafara nhau dzangu dzadii dzasunungurwa. Zvinge zvichidudzira chete kuti chakaipa chadii chapera. Muna mawiri matatu yakuye ari ari. Ungadai une mazwi ekutaura pamusoro penhau iyi taura tinzwe. Apa hatina chokubvunza. Pinda ndobvunzawo futi kuti ndakanzi ndine chinhu chiri mudumbu ende chinhu chanda kutanga kuchinzwa pano chete. Ndichiuya panapa sekuru handina kuvaudza zvandainga. Ndandine chinhu chandainzi chiri mudumbu kwese kwandaenda kumaprofita. Asi ndichisvika panapa sekuru vakati une chinhu chiri mudumbu iwewe chinokupa munyama chinokupa zvese. Zvandaiudzwa kwese kwandaifamba kwese makore kwete 2 years. Sekuru vakasvika vakabva vasvita ndobvunzawo kuti chabvisikawo here. Zvakanaka. Nhau sekuru vari kupopora vachiti nhau yaukutaura haisi nhau asi kuti uchabviswa mangwana kunze kwakadii kwakachena kwete usiku. Hakuna chinhu chinobviswa usiku. Izvi zvabviswa nguva ino nokuda kwekuti hamufanire kuvata muinazvo makazvichengeta chete mumabhegi. Saka zvemunyama zvobviswa kwakachena. Pane rimwe sinovhurwa sekuru. Hakusisina. Sekuru ndo vari kuziva. Asi ndovabvisa here mukabhegi vakakanda uko? Hamuna kwana vachikabvisa chikakanda uko? Ichi ndichabva kumba ichi. Vachitsvaga zvinhu zvavo sekuru vakazviwana zvavanga vachida kuti vawane. Chingava chii chinhu chisekuru? Ini gona. Svika ndo rinonzi gona. Ndo rinonzi gona. Iro. Rakonzera njira yakuipa. Ragadzirwa nenzira yakaipa. Ndo pane chimisikidzo chemurume anokushandisa kuita mukadzi. Zvichireva kuti nhau iye gona yatakuita nezvayo iyewo unotoshandisa kuitwa mudzimai masikati pachena. Nyangwe murume akanga akuuya unenge uchingomuona nemeso iyeyo. Asi usamhanya, rega tikubvise zviri panyama ugozwana zvekutaura zvakawanda zvacho, nokuti kungotaura chete chikusiya uinazvo mukati menyama unozopedzisira wagurwa. Unogurwa. Chirega tikupedzere. Taura. Icho ichi chawainacho ichi ndichakana neshoko rekuti ataura ndochaiimise kana usina toda kuti timire tione kufamba rwendo tibatsire vamwe mangwana mupedzisiro nhau dzenyu. Taida kubvunza musoro. Saka vangaitwa sei munhu iyeye tete wedu avo vari kutambudza hanzvadzi yavo? Twakuchita imba nini ndima. Zvekuita hanzi sekuru havasi ndo vanotaura. Ndimwe mune atichita neizvi. Iyemi ndimi munotaura kuti aiwa ita izvi neizvi. Nikonzo tongufuna to. Sekuru vanogadzira zvamunenge muchida iyemi. Mashi makara muna tamukufuna. Asi kana mune zvamuri kuda Nzara tipochi naburuka pati. munozotaura kwete kutaura patakaringana napo apa handizvo. Zvimwe zvacho zvinogadzirwa eh, sechivandi kana kuti secretly kwete kungoti tinongovhomoka paanotaura chete handizvo. Taura zvimwe. Ndatokumbirawo ndine mucheche kumba kuti ndoenda ndodzoka mangwana. Kuti ndagara kuti ndare kuno ndine tucheche kufamba nawo manje ndinetya kuti patichazogara. Chetu musiya. Munosiya izvozvi? Hapana chakamboipa mangwana mouya mupedzisirwa. Zvakanakai. Unomafara nawo. Une kutaura here? Haa, ndiri kuda kungobvunza hanzvadzi yangu kuti kubva zvamatanga kubatsirwa nasekuru ndeipiwo shanduko yamuri kuona panyama yenyu? Shanduko ndiri kuiona yakanyanya nenyaya yekuti iyo njiwa iyoyo ndiri kutarisira kuti pamwe dai nda ndisina mushonga wana ndichigeza yange ichitongosvikwanisa nyama mumba mangu nokuti yange yakatonanga windo rangu. One, two nehope dzandiri kurotawo ndiri kurota ndichirwisana nevanhu asi ndiri kuzoita kunge ndakunda kwekupedzisira zvandanga ndisingaiti pese apa. Handina nguva ndichibatsirwa nasekuru but shanduko ndiri kutoiona nokuti ndiri kutorota ndichirwisana nevanhu but ndiri kutozoitawo simba rokutokurirawo. Njiva nekumana kare kudya nyama. Njiva wakamboona kare ichidya nyama here upenyu wako uchibereko chikuru? Ah, zvakatishamisa ndosaka ndakatofona nguva iyoyo ende mwana wacho ndaida kutouya naye mukomana andiri kutauraya bhudhi vanga vasipa asi mwana wacho mukomana anga aripo papa anditori ne 21 years zvakaitika munhu wese achiona nekacheche kakaona nemusikana webasa akaona akatotyawo. Aiwa tinotenda. Ko mabhegi ma, ma aya mazvifambisa sei kuti zvinhu izvi zvizonge zviri panapa nezuva ranhasi? E, zvakaitika pama takanzi e, kumba kwenyu kune zvinhu zvinokwanisa kunge zvichiwanika zvatinotokwanisa kunge tichinozvibvisa asi tine nzira yatinoshandisa kuti zvinodii kuti mukwanise kuuya nazvo panapa isi ndisina kunge ndakwanisa kuenda ikoko kati ah, seipi sekuru zvikanzi ndichakwanisa kukupai mushonga wangu ndakupai mushonga wangu munoita zvandichakuudzai maita zvandichakuudzai muchanoisa hembe dzamunoshandisa pakupfeka kumba kwenyu ikoko kana zvamunofuga chero zvamune makwanisa kudii kuuya nazvo nini ndichaisa mushonga wangu wekutirepa ipapo ndo takangoitawo sekudaro ndobva tangouya nemabhegi nehembe chete hamuna chimwe chatanotaisa mushonga wakapuwa wakaita sei? Haungongoita powder. Ukaita powder Ungoita takapiwa powder. mushonga wekuti tinosvika tomwaya Tosanganisa. pasi pebhegi nedhaga. Dhaga repamba Pakati pe- patogara patangoisa pasi patangoisa Toisa mushonga hembe. wacho patangoisa hembe pamusoro patanzi futi munoisa pakati mushonga and then pamusoro mamaisa chi muisa mushonga futi and then mamaisa rasha ndomudziro watakaitwa patangoita sekudaro patangouya nemabhegi zvakangodaro Ko zvishamiso zvamava kusangana nazvo zvekuti njiva inouya nenyama munoti chii nazvo makambosangana nazvo here ini kutaura chokwadi handisana mbona njiva chidya nyama Ai njiva ndongoziva usangana nayo murodi ndikoti one for sorry two for happy. Zvekuti inouya pamba ichidonhedza nyama pamakumbo pangu nyama ichierera ropa. Ah, ndasangana Izvi kubva ndichizvarwa izvi. Asati ndasangana Hakuna nazvo. njiva inodya Ende ndakatomboedza kubvunza vamwe vanhuwo ndisati ndafonera sekuru vakati aya mashura chaiwo aya." sati tamboona Zvobva ndakazofonera sekuru vakati kana uchikwanisa imboita sei nokuti dare rangu ranga rakanzi mandi ndakabva ndanzi chubva uye mangwana sandi pandauya kunotsanangurira sekuru. Aiwa, tinotenda. Ko sekuru imimiwo panyama yenyu hamunawo here matambudziko amaisangana nawo sekuti mune ropa rimwe chete navanzvadzi ya urwere ndakatorwara chirwere chasinonzwisisa kuti chabva neko changa chiri chirwere chei ndakazobatwa iri tb asi kaitikiro katangiro kayakaita handina kugutsikana nazvo zvangoitika ndichinwa doro ndabva ndatoruza test mukanwa ndandisisadye one week ndisingadye kwakuenda kuchipatara ndo ndabatwa tb Iwe padzina ndovani? Iyo unonzani? ndonzi godfrey chipuriro Godfrey. Chipuriro. Ushoma. Unobva kupi? kubva kwamuriwo musumba Ndukumbani. Unoyerei? dziva Uyu chipuriro guru namwepo mleva. avo ndanasoko sutira ana sambiri Ndiye ngati nini soko. Ndokuti kana uchiti soko zvafanana sekunyanga time. Muone soko chari. Iye chipuriro kuguruve soko sechokwadi. handina kunzwa mari Chipuriro kuguruve ndisoko zvechokwadi. eh Zviya ndo zvafanana sekunyanga time ndisoko zvekare. oh, right. Zvakanaka. Manje zvese zvikuchitika zvekudai ndaendapo kwanyabesa kwaprofeta. Alright. Pane zvinhu zvekufamba izvo ukamboendawo here kun'anga kwaprofita unotsvaka nhau idzi? kwete ndanga ndisina ku Oh, wangotambudzika zvako ukazozviitira uchingofungira mupfungwa dzako. chokwadi Zvakanaka hapana chakamboipa. Cheza naye mumalizirana. Pedzai kutaura naye tiwane kutora vamwe. Aiwa, regai ndikusiyirai sekuru mupedze dare racho kuti zvichafamba sei zvatasvika pachidanho ichi Ibvi tatipata. Hongu, izvi zvabatwa. Pafunika pakonzedwe. Pada kugadzirwa. Uyu musikana ndomusudzure. Iye musikana asunungurwe. Muchose pamhepo dzakaipa. Akamurwe pamhepo yakaipa. Zvenzeni zvikachitika pana iye. Zvose zvaitika paropa rake Zvikatwa kupfudzika. zvinge zvichikamurwa zvipere. Akalembo mutendere. Avewo munhu achararamawo murugare. Achite vidanga rizadzache. Agonewo kubata chinobatika sevamwe vapenyu vari kurarama. Mapanzwa? Mwana wabeda bwino. Mwana akanaka. Manje achita tuntu posona vantu wakuipa nkhope. Asi zviri kuitika paropa rake ari kuita zvinhu zvinosiririsa kudarika zvimwe zvivanhu zvakaumbwa nana mai vazvo zvakanyangara nyangara. Unze mamuna mwana wako anofuna nemamuna. Unomboziva here mwana wako iwe kuti hadi murume uyu? Iwewe baba ah ndiziva Afuna kugona nemamuna. hadi kusangana. Apa nomukwasa dzina. Izvo ndaumupa zita. Nomukwasa dzina. Iyozvo uyu mukuwasha pazita chete kuti mukuwasha chete sekuziva kwakuti anogara naye mukuwasha. Asi taamumba Paribe hapana chinhu. tingareni zvizinji. Hatingambotaura zvakawanda nokuti Achita mwana apa. aita mwana. Reka ndathandisa. Chirega tivabatsire. Udzabva adzatsombozira kuti ah pai zvachita bwino izvi. Ugozowanzwa wazopupura nhau yavo kuti aiwa baba iko zvinhu dzedu dzapari nani. Ndo chete pasarira nhau. Kana ndofuna. Ndo chete chikudiwa ichocho kuti chiitwe. Yakuya kwavo. Sokutaura kwavo kwavari kuita. Ndofuna nkhani yakudzalira kwawo. Vari kuda kuti ivo vagozopupura ndivo nemuromo yewo kwavo vachipupura kuti zvamira sei. Zvatakonzerwa zviri zvachita. Zvatakabatsirwa zvee zvaita here? Tidzive zvachita. Tobva tazivawo nesu kuti aiwa zvaita zvechokwadi. Anyakumenya nthungulu amenya. Vanoridza mururu wobva varidza mururu. Mphetwa mphetwa. Mheterwa nemiridzo zvorira. Ulera zvachitika. Zvichipupura kuti aiwa basa radii rafambwa. Wapanzwa. Makhala muna mafara ndimwe mungalere. Kana mune kutaura aiwa taurai kana pasina. Ndaimikira. Hatina sekuru vakuti ndaimirira pano. Ndine munin'ina wangu atisina kuuya naye sekuru. Ari kusimbirwa nekensa. Handizoti mungatibatsirawo here? Ungwarisa mthunzi wacho. Uya nemufananidzo wake nezita rake. Oiye angwanisira kubwera. Kana kuti iye achigona kuuya uya naye ndochinova ndochokwadi. Abatsirwe. Hapasi kudiwa mari apo uya naye chete abatsirwe. Zvakanaka. Kana zvachiita tsidzukane. Aiwa kana pasina zvokutaura aiwa ngatitamanuke handei tiwane kupinzawo vanhu. Ndakhala ndikulera nkhani ya imfa ivi dziri kubvisisa. Kana ndichitaura nawe rufu muzukuru nzwisisa. Mumara nautenda kozi. Munopera nechirwere chimwe chete. Ndikayangana kumbumba yanhu mwedu mulunduzana ate kuphatiwa nautenda kozi. Ndikatarisa kumhuri yawaberekwa iyewe muri kutevedzana muchingobatwa nechirwere chimwe chetecho. Ndizvo chaizvo sekuru. Panoti wekutanga akafa achinzi ane kensa mudumbu akutoita achiburitsa ropa nezvinhu zvegreen kusvika afa. Wechipiri wacho akafa futi achinzi ane kensa mudumbu bva atanga kuburitsa zviropa nezvinhu zvegreen kusvika afa. Wechitatu wacho ndizvozvo sekuru. E, pane akafa wechituu anosirana neni uyu anondisira akafira kusouth africa ndashayawo ma regai kuita muitiro uyu Zvinhu zvakuipa zviri kuchitika izvi. Zvinhu zvakaipa zviri kuitika. Mhepo dzakaipa dzinza kurondosana. Mhepo dzakaipa dzinozenge dzangokutevera iwo. Ate muimfa. Kusvika murufu. Mashi ndayangana paimika muntu wechikadzi. Asi ndatarisa ndikaona pamira munhu wechikadzi. Kukonza mhepo imwe. Anova ari kumisikidza mhepo iyi. Ndizvo zvezvi nyange pandaifambawo kumaprofita ndaitombofambawo. Zvikare ndichimutarira mukadzi uyu ndaona ari kufamba ari bheya bheya rimwe gumbo iri kureva kuti chirema rimwe gumbo rarira kumira zvakanaka. Anotofamba netsvimbo. Kana muri mudzinza mangu vandozivawo ini. Uyu akutsanangwa nezvake anzi ihama yababa vanyakukubara nhai. Ndizvozvo chaizvo. Kuna tete hanzvadzi yababa. Zvakanaka. Ndipasa nsisi. Zvinosiririsa. Nkombe kemika iwepo una mzimu wabwino udaima pana iwepo manje mzimu kuti upite muchilungamo upita muchilungamo uri njira imweyi. Ihondo iri kumira chete. Papepa rako pane mudzimu wakanaka asi mudzimu iwoyo haugoni kufamba kana kuti kubuda negwara kwaro nokuda kwehondo iyi yehuroyi iripo iri kukutevedza. Uri mutenda pathumbi rakori. Iyozvi pano panako izvozvi uri murwere iye wewe. Nkhani isaimidzika pana iwepo ate kupita muimfa muzakhala kuchita nkhani ya utenda wachikazi kupitirira. Nhau yamira paropa rako ingasudza rufu rwako iyewe zvikati nasekuru ndaona paita urwere hwechidzimai hwekuramba vachingotera vachitera vachitera Eh, zvisina gume nhau iyoyo sekuru vati ndaiona ndo yasvika pakukutora kunosvika pakutora zororo parako ropa rako. Izvozvi wacho first born wemba medu ari kutongoenda kuperiod anozadza kana kadhishi apa anoto akamira so anoto akamira anotozadza kana kadhishi riri kungobuda ropa. Ndibatsireiwo sekuru ndashayawo zvokuita ini ndambofambawo kumaporofita kuti ndiuyewo kuno ndiuye kuno ndandisinawo mari ndakatsvagawo kamari kedaro ndiuye kuno ndakuona iyo mabatsirawo pese apa ndaifungidza makazobatsira munhu wandaiziwa akabva kwagreen uko ndokwatakakurira kwamusana kumapurazi uko vhidhiyo racho tinaro umu rakaita kuti ndiuye kuno kuinini munhu uyu taiziva history yake yese ndobva ndazoudza murume wangu saka patikaona vhidhiyo rona murume wangu ah vasati vataura zita revana vavo ambuyawo ndinhingi nanhingi nanhingi murume wangu pakati ah. Vambuya vachibva vazotaura mazita evana vavo. Ah, unovaziva? Ndikati ndovaziva. Ah, vakabatsirwa kupi? Ndokutsvaga namba dzenyu sekuru. Ndiko kuti tisvike kuno isusu. Inyaya yevanhu vandakaona vamakabatsira. Nekuti ini ndiri nherera rega ndinonopoterawo kuna sekuru nekuti kune vakanopoterawo vakabatsirwawo. Ipa pano munondiona kunge ndiri mukadzi ende handishoreki. Asi handi zvakaoma paupenyu hwangu. Zvakaoma paupenyu hwangu. Handina kana basa nemurume pandiri panapa. Handina kana basa, handitombonzwa kana kudawo murume zvinoita vamwe vakadzi. Ndakada kurara nemurume ndinorwadziwa kunge ndine chironda kuzasi kwangu. Ndinorwadziwa and usiku kunouya chinhu chinondiyamwa, chikandiyamwa, chikandiyamwa zamu iri, chikayamwa zamu iri, ndinobva ndaita sekunge munhu angakarara nemurume. Ndotoita zvinoita munhu kana arara mubonde nemurume kana apedza. Ndozvandinoita. Saka marume zuro yana chakatouya futi ndobva chabata zamu rangu bva chayamwa. Ndakambotanga ndachirova panze bva chazonditeera mumba bva chabata zamu rangu bva chayamwa. Chayamwa zamu riri zvikanzi watofa so tatokupedzera. Chakandikurirawo simba asi panze ndakambochirova. Ndine munyama sekuru ndinotoendawo kubasa asi chaitika chese pabasa chese nyangwe chaitika ndisipo chese ndini handikwanisi kana kuramba zvinotongonzi ndini afunga kutuka wese kudzidzira kutuka anotuka inini afunga kunyomba wese anonyomba inini Usacheme imhepo dzakaipa dziri kukutevera muzukuru. Asi sekuru vari kuti aiwa inopera nhau yako. Vanokubatsira kusvika pakunoipendera ichipera. Vachikusunungura. Pakuberekwa kwedu tasara tu mwana wababa wangu inini hatodi kana kundiona handina kana chandakabata kana chandaka ndinotomudawo sesisi wangu but hatodi kana kutondiona kana pamba pake hatodi kana kutotaura neni haana chaanotoda kwandiri ndine munyama wakaipa sekuru wekuti kana kutongopondwa parodi ndinotongopondwa kana kutoenda kubasa izvozvi ndinoti ndakaenda nhasi ndoita mwedzi isina kuenda kutya kunoshorwa angofunga kushora anoshora inini angofunga kutuka anotuka inini usiku hwacho mama chandirare Nabone unetseka mzukuru nabone kurira. Usatambudzike muzukuru usachema. Nekutandiza atekutsudzura. Sekuru vari kutaira ndinokubatsira kusvika pakukusunungura kumatambudziko auinawo. Yangana utenda kuchitika wamalizira wakupatira nakuwana. Tarira urwere kuitika hwacho zvikana sekuru ndaona wagumisira wasvika nekuvana. Urwere humwe chetehwo. Izvozvi kana ndakatovhurira guvhu rangu sekuru rakachandinoponya rakatozvimba pasaidi guvhu rangu reiri. Chibhora chemukono ichi chakatooma ndikachidzvanya chikapinda mukati. Ndinorwadziwa kuti aronda bungu rese handina kana mufaro upenyu hwangu ndokungorwadziwa chete ndikada kubata kana 50 dollars baba pandosangana nematambudziko mari iyoyo mari iyoyo toenda kumatambudziko haina chainoshanda mari handikwanisa kubata kana mari handikwanisa kana kushandisa zvakanaka taura tinzwe totooneka mwana kamusikana kakatanga futi kutanga kurwadziwa nemudumbu imomo kanga akuda ku nguva yake yanga yakukwana kuti achienda kunguva akangoita takanzwa kuti amai ndo vakandiudza aita drop chete mwana haana kuzomboibvira aenda kunguva e, paakazotanga unenge mwedzi wakapera mwana akutotanga kutorwadziwa nemudumbu akutonzi akutoburitsawo futi ropa racho rinenge zviringoita mai vacho atangozvimba dumbu ndobva ndati pamwe mwana uyo akaita musikanzwa nevakomana akarara nevakomana ndogona kuti kuzvimba pamwe akabvisa nhumbu kana kuti ane nhumbu ndobva ndatora mwana kubva ndaenda naye kukiriniki nditarisiriwe mwana wangu kuti chikuita kuti azvimbe dumbu chii nokuti mwana uyo akura ane 16 years akuda kukwanisa 16 years zvipatara zvikanzi aiwa haasati atorara nemukomana mwana uyu ndobva akuda kuburitsa ropa akatanga kuburitsa ropa rakaita green kuchimuvharo chebhodhoro ichi rinonzi dzichiteera ko mwana wangu aora nei futi kana zvichida kubata irii zvakubata futi mwana wangu Zvinosiririsa. Chinzwisa muzukuru. Ini ndikutandizani. Sekuru vari kuti aiwa ndiri kubatsirai. Chimirani nkondo yensene. Nokunodzima hondo yenyu yose. Nekupata icho chimbakumama ichi. Nokubata icho chacho chinokuyamwa chacho. Chimbakugona wepo chikupasa neumale chifundo namamuna. Icho chacho chinokushandisa kuita mudzimai kuti upere shungu pane murume wako. Ndifuna ndikukonzere zvimari zvinsetu. Vada kukubatsirai zvese izvo zvipere. Njiru dzakakuipa izi. Igodo rewakaipa. Igodo remuroyi. Afanani mumange banja. Haadi kuti iyewe uve nechinhu chinonzi musha. Fulani mukhalembo kuchitanga kuchitanga nguva. Haadi kuti iwe urarame usimurambire unoitawo vana vevamwe. Uri munjira yaimfa apa. Izvozvo uri munzira pachikamu cherufu. Wakonzeredwa imfa. Kureva kuti pane nhau chete yakamisikidzwa rufu paropa rako. Imfa yakuipa iyo. Rufu rwakaipa urwu. Imfa yenzapatika na utenda umwe ubodzibodzi ukutenga nzara. Rufu rwukutsanangurwa urwu ruchasakiswa nechirwere chimwe chete chiri kutora vamwe. Ndozvandava kuti zvakafona mukoma wangu achiti- Yamwana izvo zvidachitika mafinya aya adachoka pana mwana iwepo udachokambo pomwe. Chitarira nhau nhasi urwa hwegirini hwakabuda pamwana Iwe- iyeye zvakare nhau iyi wakatomboita zvokubudawo zvakare urwa hwegirini hauizive. Zvakatoitika takatoti takanetsana nemurume tikati pamwe isiki murume akati iwe unoita misikanzwa ndikati inini handina siki handina misikanzwa yandinoita. Apa mwana ayo vachitambo pomwe. Ko nhasi mwana aitawo zvakati musikanzwa here? Nisiki pomwe. Isiki here baba naamai ndiwo mubvunzo. Ah, kwete. Ipapo munoona tichiwirirana kudai so tinowirirana masikati anaya. Ipapa hatisati vane 2 months tinogara tese tinobikirana hatisangani. Mabasa kupata kufiti Zvichireva kuti makuchipa mukana muroyi kuti aite zvaanoda paropa renyu. Kuyambira kugonera panje. Chitarira kuti ikozvo akutangira kukushandisira panze usati wapinda mumba. Uzoti mumba a saisa mpata mamunako. Akutaiswa mukana uyu mukomana uyu. Chibatsirwa izvo zvikamuke paropa. Rakanaka ribarwe pauri. Batsiro sekuru zvinhu zvinotanga nhasi. Vakafa vese vakapera kufa vaitoziva nyaya yemudzinza ravo. Ini ndaitawo mwana. Kuuya kunoku kuonawo mamidia imomo nokutsvagawo rubatsiro ndakatomboendawo kwatisingatauri nemazita kun'anga hombe but mari yandakachajwawo ndakatadza ndakashayawo mari ndakakwanisa kuwana 100 dollars ndobva vatati kubatsira usina mari. Pane zvakaipa rega ndikutambise. Sekuru vati hapana chakamboipa rega ndinokubatsira. Ndakudekedza maudza ndikumbuka. Kana zvichinge zvakufadza unozovarangarirawo mangwana. Ende vanopika zvokuti vanoshedzera inini vakatondiudza sevamufemiri mangu inini vanobata zvokuti kana izvozvi sekuru makasatondisimbisa inini kumba kwacho ikoko ndikutonokudyiwa nhasi chai chai nokuti nyama yevanhu ndeyavanotoda ndikutonodyiwa kutonoitwa muriwo nhasi nokuti vari kutongogara vachiti vada kundidya chandakatadza hapana ini ndinototsvagirawo vana vangu ndinoshandawo mari chomo mukuti vana vangu vanokurarama handina chandinacho Chauda kundidyira ndechishaya ini. Vakadyana vega kudzinza kwavo vapedzana vakubata inini. Mukoma wangu akafa achishupika vamudya futi. Uyu first born wemba medu ari kutochuchawo izvozvo zvakuda kutofa. Zvabata futi kwandiri zvabata futi kuvana. Akwanisira nekuenda mumba no? Haagone kuuya here iye mukoma wako ari kurwara uyu? Ah, munonditendera kutaura nemazita kwatakamboenda kuti ndikuudze kuti chichakaitika. Ah, Taura hako. Takasumuka pano nemurume wangu takaenda kwasekuru Kanengo. Zvakanaka. Taenda kwasekuru Kanengo takasvika nobvisa 100 dollars yedare. Tabvisa iye akaramba kubvisa munhu ane mari dzake. Atori nemota yake nezvinhu zvake. Iye mukoma wako wacho. Ehe, ane mari dzake akaramba kubvisa. Tasvika pai pai akatanga kuita muchuchu kutanga kutya kuda kutanga kunetsana neni kuti aini ndakubva panapa zvo zvikuitika pana akangotanga kungoramwa ramwa. Saka Handichanzwisisa kuti kuramwa kwaari kuita uku kuramwa kwei taifambira kufa kwangu kwaita mukoma. Kuramwa uku kuramwa kubatikana akabva atanga kunditi iye akabva atanga kunditi ndine huku ine tuwana murume wangu witness anga aripo hatisi kutaura zvekunyepa ndine huku ine tuwana pamba pangu pari kunzi pari kuwanika huku ine tuwana tudiki asi hatisi kukura akutanga tuwana tweblack asi haihuku tuwana hatisi kukura akutanga kungotaura ega hationane ndinotomudawo hatitoonane hatitotaure handitorina nhamba dzake Hatitotaure. Hatitotaure. Haa, hatitotaure. Mwana wamai vangu handichatozivawo kuti chiiwo chapinda kwaari, chii chaanacho chaanotya kuti tifambe tinzwe izvo zviri kupedza vamwe. Handichaziva ini sekuru ini. Taira akwanisira kubwera na Mutsidzurambo pankhondo imweyo. Kudano akwanisa kuuya sekuru zvikanzi aiwa Ingadai ndamusunungurawo zvekare pahondo imwe cheteyo iri kumutambudzawo paropa rake. Inini funani ndo pachifamilia mulepere kubvisisana. Sekuru vanoti handidi kuti vanhu paukama musvike panguva yekusanzwisana kana kusataudzana. Mulepere kubvisisana bzinji. Hongu zvinoitika zvokusvika pakusanzwisana. Hanzvikonza tumwe tumbani. Asi anozvigadzira ndiani? Mfitisi. Varoyi ndivo vanenge varipo pakurongedza nhau idzodzo. Ukubarirane kampiringanisa. Eh, vachibva vanogadzira chinhu chinonzi pesanai. Kumalizira kuzalatana mwekha wanawo. Kumagumo iyemi pachezvenyu vana munenge makuzonongedzanwa asi mushure monge paitwa besanwa pakati penyu. Inde kupasiridwa ana azimu angu pasana kupasana njira Wongu vadzimu vanokugamuchidzai ende vanokugamuchidzai nezvakasiyana. Ngati iwepo una chizimu chabwino. Sewewe zvako une mudzimu wakanaka. Ukakonzedwa unofika fida na mbalo. Ukabatsirwa unosvikawo zvekare pachikamu chine china bhuru wako uyu. Mdzvano bza muropa. Ndezvenyu zviri muropa. Haana here zvaakabata? Fitisi kupitira mbo. Varoyi vapindirawo zvekare. Iye iye pachezvake haana here zvaakabata nekuti kuvenga kwaanoita hama ka hakuivengwe nemunhu asina chaakabata. Sei asingandide tiri two? Nambodi kupambana unotofanira. Zvikana sekuru aiwa regai kupesana paukama kana kuvengana imbomirai ndikubatsirei. Ino ndaleya mukadzi uya beya beya wandaka. Zvikanzi ndataura nhau yemukadzi akufamba ari beya beya uyu. Ndifuna ndikukonzere iwe pana mbari wako mubvisisana muzaka. Sekuru vanoda kukugadzira iyewe nabhuru wako munozonzwisana uyezve muchasvika panguva yekufamba mugwara rimwe chete muchinzwisana vanokubatsirai sekuru kusvika tasvika kumagumo kwenhau. Akufuna kukupiringanisani. Muvengi ndiye ari kunhasi pakuda kukupesanisai. Hadi kuonai muchifamba makabatana kati muchiyanana sevana munhu mumwewo. Sekuru vati vanozvipedza. Batsiriwo sekuru kuti uya kuno kutopererwa handina kana kumwe Kudabva kare kuna chizimu ipo. Zvakanzi wakambozvinzwa here muropa rako kuti iyewe une mudzimu uri pauri? Kwakawanda Vanogara kwatinofamba vakaudzwa. tinozviudzwa. Kwese kwatinofamba ndo nyaya inotanga kutobatwawo yatinozotenge tafambira inotozotaurwa kumashure. Iyo ndo inotaurwa asi zvinonzi pane zvinokanganisa pavanhu. Ndo zvinoona kutozokonzeresa kuti ivo vatofa nenyaya dzacho idzodzo. Ndiyo nhau yataura sekuru zvamakamuudza zvacho nezvavataura zvasiyana here? Aiwa hazvina kusiyana sekuru. Hazvina kusiyana. Chainyanyonetsa ndechekuti eh, mudzimu wacho wainzi unoda hama dzavo ivo. Handina hama. Kureva kuti hama dzavo ivo havawirirani. Saka tanga ndatoremerwawo sekuru ndatoshaya kuti ndodiiwo. Zvanga zvatondiremerawo ndini ndatongove hama yavo. Saka ndatongosarudza kuti rega tiuye kuno pamwe pamwe ndinongobatsirwawo padare racho iroro. Ndikukonzerani. Sekuru vati vanokubatsirai. Arotenda sekuru. Murapazvo kakhala na zvakuda na vadzukuru. Eh, mukomana ungadai une zvekutaurawo pavazukuru ava mukana ndiwoyu. Zvitendo. Zvakanaka. Vanzvadzi, ndanzwa muchiti chinhu ichi chi makamborwisana nacho chinhu chekuti munotochiona chichiuya. Chinhu ichi pachakauya kwandiri akauya semunhu munhu akauya ari murume murefu refu ndobva asvika ndobva ati iwewe ndodanana newe ndakati haa inini handite zvekudanana nevanhu ndine murume wangu zvikanzi inini ndodanana newe ndakati handidanane newe ndobva ndatanga kurova murume uyo anga ari murume murefu refu anga akapfeka sutu yegrey ndatanga kurova nemurume uyoyo ndokabva ndatanga kufamba akabva atanga kufamba ndamisa madhaga mukanwa bva atoramba bva atanga kufamba achienda inini bva ndati ndakuenda kukumba asi mumba umu ndandiri ndega ndasvika mumba muye muye makabva ndaunza noku ndichangopinda mumba ndobva ndanovhura door ndisati ndavhura door ndakavhura door remubedroom ndisati ndavhura door repadining kuti ndione zviri kunze ndakabva ndabatwa mamuri murima ndabatwa kudaro munhu uye anga amupfupi-pfupi kudai anga asisiri murefu-refu handiti akabva andibvunza kuti saka wanga uchiti wandikurira here panze pai pane wanhu uchionererwa saka ndakada kuedza simba rangu kuti handina kana chandaikwanisa kuita akabva andibata zamu rinori ndobva ayamwa ihope hakusi kuti chinhu chandoona nhingirini ihope asi ndatomuka ndichitofemuruka kana misodzi ichitoerera kuratidza kuti ndandichitorwisana nechi nemunhu ndakatomuka misodzi ichitoerera Zvazvane nguva yakareba sei zvichiitika? Zvichiitika zvine nguva refu asi ndaingorotawo ndichidanana nemunhu kurotawo ndichidanana nemunhu totosvika pakutopinda mumachira handitika saka zvekuzouya apa achindiyamwa achiti apa ndakupedzera zvakaitika kamwe chete marimwe zura pese apa ndandangowa nenguva kuti ndaingodanana nemunhu iye kuhope achiuya tichidanana kuhope achiuya tichidanana Ko kuchipatara maimbofamba here ndanzwa muchiti pamunoda kusangana namukoma wangu munonzwa kunge mune chironda tsanangudzowo dzavo ikoko vaitii Kuchipatara inini handina kubva ndaenda chakaita kuti inini ndisaende kuchipatara kune vakoma vangu vese vanorwara vakaenda kuchipatara wokutofa unosvika ubatwa chirwere chausina saka inini ndaa ndagara ndichiziva kare zviri pandiri kuti kuroiwa ndandichizviziva ndosaka ndaitya kuenda kuchipatara kuchipatara ndakasvika handichairwe chirwere chinotobatwa chabatwa kwekwi ndikangotirwa chipatara Chanyanya kuwandira kuma kumaprofita. Ndaiwandira kumaprofita ndokwandaiwandira. Saka ndokwaiuyiwa tsananguro dzacho dzekuti Eh, imimi mukaenda kuchipatara ndaona manobatwa kenza, mabatwa kenza ndaona manzi mapisco. Saka isu tiri vanhu vanga kubhilivhawo maprofita, ndo matakakura tichingoenda, saka zvinhu zvekuti takatozviteererawo. Ndobva taona kuti kumaprofita kwacho hazvichatoshandi futi. Saka ndo nguva yatanga takuda kuti tichienda kuchipatara, ndo nguva yatakasangana nevhidhiyo. Inini ndindaitoramba kazhinji kacho, tingadai vakauya kudhara, vakanotone nguva yavaitofona ndisingatozivi kuti vaifona kuno. Saka nekudawo nekunzwawo inini mushoro wanda ndasingashorese, but ndazvinhu zvanga zvisiri mandiri semunhu anga akakurawo muchipostori. Bva wanditi ah, pane tanga titori tese, but tatotanga kuto pasocial media, paFacebook, ndopatikaona amene platform ripi ratakaenda, akakanzi takabva tatodownloada mirinzi racho, video racho. Titori naro. Titori naro. Rakati izvozvo. Tinogona kutokuratidzai. Aiwa, ndizvozvo. Uye bva tichitotanga kutoriona, asi ah, mbuya ndavaziva, hazvikwanisi hedu kutaura nemazita. Ndizvozvo. Ah, waziva vanonzi ani? Vatotaura zita ravo pai, bva pakutobuda vana vacho, vanga tori family. Watobuda vana vacho, vanzi uyu ndinhingi, uyu ndinhingi, uyu ndinhingi. Mbuya vanga nevana vavo, vana vavava ningi naningi naningi, asi vakafa vana vavo. Wekupedzisira wacho ndiye vanga vasiri kuziva, vaifungidzira kuti mupenyu, asi vanga vatora nezita zva ndo vana vavo. Takatozonzi pakazobvunzwa munhu zvanzi, saka mbuya mimi vana venyu vamakaraya ndianani nani nani? Ndobva watanga kutaura kuti first born yangu ainzi ningi akafa, second born ningi akafa, paito nemwana wavo one aitonzi ndiye one anga asara, akatotaurwa nezita ravo. Zvanzi shuwa ndini ndasara ndiri one. Andanyatsoona kuti zvandaifunga inini ne inini zvandaifunga ndasingazvibhilivhi, zvekuzviona zvicho ndaizviona, but ndasingazvibhilivhi kuti vana zvicho zviriko here izvi, kutaura chokwadi. Asi nekuzoona ndikati ah, saka kana wada zvikanzi mbuya va ndovaziva, kana kuti chitokura chaiko chaiko mbuya va waitoti ukanetsana kana nemuzukuru wavo, waitogara utonokumbira regerero kusati kwadoka, because vaitovaziva, vachitotaura kuti vaitobuda pachena kuti inini handinzwaro. And for sure vabereki vako ivanzi vaitogona kutokudza kuti vaitoenda vaitoenda nemubereki kunokumbira regerero kunavo. Saka ndopandakatonyatsoona kuti haasi shuwa, sikana kana zvadaika kuri kuti vanhu ava variko zveshuwa. Maifunga kuti madhirama kwega? Aiwa, ndaifunga, kutaura chokwadi handikunyeba, ndaitofungiza kuti madhirama, because izvo shuwa vanhu taitozviona, but zvaindinetsa zvekuti ndasina munhu wandoziva ane mbiri yacho iyo anga akambobatwa achipupura. Kusvika ndasvika apa pakuzoona chi video yacho, ndabva ndatodownload, ndatodownloada zveshuwa. Bva atotanga kutoratidza hama dzake chichichi, akatozopiwa nhamba nemunhu ari close nevana vambuya vaya. Ndizvozvo. Ndiri kukumbirawo nhamba dzemusikana uyu, andikwanisa kundipawo nhamba dzani dzasekuru, because mona zvanga zvakuitika, zvanga zvakuitika nzekuti pane vamwe vanhu vekuti waikwanisa kuzofonera, handiti wafonera munhu iye wafonera haasiriye, asi anodera kuti ndini sekuru nhingi. Ndizvozvo. Saka ndikati iwe chiverifya kunani, kune uyu akupe nhamba dzacho. Bvapiwa nhamba, ndobva azofona kune vanhu vanga vari muno. Zvoshuwa nhamba dzatanga tatora panhingi ndidzodzo dzakabva dzangofanana. Ndachifonera sekuru, bvatofonerawo sekuru, ndokuva tikaita tikakwanisa kungotsvaga mari yedu ari chii nyaya zvimwe zvete, tikatati totochema navo sekuru because mari chai hatina. Tokumbira kuti vatibatsire. Nepanga pasvika problem yacho, kutaura chokwadi ka, ini ndandatoo munhu one ano hama ndikwanisa kumiri ndimire naye ndiri ndega, nyange wakati unokwanisa kuti haukwanisi, haikwa mari yacho handikwanise, handichandotokwanisa in fact, because maproblems angu andikwanisa kutokweza, andikwanisa kutoti vega sefamily yavo ka okwanisa kuzovabatsirawo zvangu, but pandandamira naye ndiri one, atoti ngatingoendi kuna sekuru, tingonosvika pamba pavo, tinzwe kuti kana pazonziwo pane zvimwe tikwanisa hedu kuzodzoka titsvaga tsvaga, tione zvakamira sei, tichema navo sekuru. Ndokuya kwataita. Ndokuya kwataita, kutaura chokwadi chaiko. Saka iko zvino mukoma navanzvadzi, mashoko amuinawo, nekuti pfungwa dzamanga muinadzo dzekuti zvichida vanhu ava vanotengwa, zvichida vanhu ava madhirama, zvichida vanhu ava vanenge vachiziyana nasekuru, munoda kuti chii kumhuri yeZimbabwe inova iri inosanganisa futi nevaya vanenge vachiti a vanhu ava vanotenga vanhu, ha ndezvekunyepa, ndezvemadhirama, vanotozvironga vagotoplana kuti vachazviita so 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 so, ndeapi mashoko amunoda kuvasiyira nhasi? Inini hangu seni zvangu ndinoti kune vane dambudziko rinenge rangu ngavabude pachena. Ndisingazive kune vamwe, asi kuna sekuru Kanengo inini hangu ndofunga ifirst time yangu kuvaona. Ini ndagutsikana nezvavakaitira vamwe. Ah, sekuru, sorry, sekuru Nyangatayani, ifirst time yangu kuvaona. Kana ivo mukavabvunza, ha, inini hangu vanhu ngavauye vabatsirwe. Ngavasamboita zvekunyara kana kuti anzi kutyira kure vachifungira kuti pamwe vanhu vari kutoshanda kubatsira vanhu asi kuti iwe ndongu uchitosara uchizvikwadza iwe uchizvidzvinyirira. Kudai inini ndandakauya kare dai ndisisina problem yandinayo. Pamwe dai ndanditogara nemurume wangu zvakanaka. Vanhu ngavasanyare ngavauye pachena vabatsirwe nasekuru. Ini ndatambirwawo ndisina mari ndakabvisa mari yedare but sekuru vakuti vari kukwanisa kundibatsirawo. Handizivewo kuti tsitsi dzavandiitirawo nekuti ini handinawo hama here kana kuti wanzwawo nekuti dare rangu ranzi ndererufu. Vanhu ngavauye vabatsirwe ngavasagare nematambudziko. Hapana kana feki iri kutomboitwa. Hapana feki iri kutomboitwa. Hai ipapo ndavanyatso Hapana feki iri kutomboitwa. Inini hangu ndabuda pachena nekuti nditori munhu wevanhu. Ndinoshanda nevanhu ende handisi kunyara ndoti vanhu vanatsondiona. Kana vanhu vafananidza inini ndonzi Susan ndozita rangu. Ndonzi Susan Mukubvu kana kuti mai Raseo kana kuti mai Two. Ndogara muBindura. Vanhu ngavandionewo kuti ndauyawo nedambudziko rangu ndakatambirwa ndanzi ndikubatsirwa nasekuru. Chiga cherufu sekuru vachandikamurira. Saka ndopa dzidziso kune vamwe vane dambudziko rekuti anenge achinyarawo kuti ndikaenda kwasekuru pamwe ndichazonzi nevanhu. Asi vanhu ivavo vanenge vakagara zvakanaka mudzimba dzavo. Ini chandisumudza kuroyiwa nekupiwa munyama nokudanana nemunhu wandisina kuwirirana naye nokudyirwawo hama dzangu kuiswawo pachiga cherufu ndisina kubva ndambobatawo zvekudya vakuwana munhu. Ndiro dambudziko randainga kuno asi ndafara kuti sekuru vanditambira kana vanondibatsira. Kane maberera nazvo vombamo bzvapambana wo bzvaringana. Nhau yamafambira muchitsvaka kumuya kubva kumusha kusvika pano nezvamasangana nazvo zvacho bzvapambana wo bzvapita munjira zvasiyana here kana kuti zvaima mugara rimwe chete? Hapana chasiyana. Hapana chasiyana sekuru. Zvanonangana zvese. Chandaiudzwa kumaprofita inini ndo chandaudzwa nasekuru. Inini kumaprofita ndainzi inini ndine gondwa. Waitaura vachiti gondwa. Eh, ndobva ndanzi ndine chinhu mudumbu chandaudzwa nasekuru vati ndine chinhu mudumbu chidumwa ndo zvandaingoudzwa. Zvane nguva. Zvane nguva chitaurwa. But kuti chinzi dzimwe nguva ndinonyepera kuti ndabviswa. Ozoenda pane kuona zvakati. Ndikutovhunduka ndichitonzwa kuti sekuru vakundiudza kuti ndichinhu kuti kwese kwandofamba kwese. Ndichitonzi mabviswa. Ndichitonzi ndabviswa, ndakatobviswa. Wakatobviswa. Ndakabviswa kangani? Ah, kana Chinhu chatowana sekuru ndakachibviswa kangani? Ndakabviswa ka 3. Asi nhasi chichiripo. Tatounza sekuru vachiona. Sekuru vati chiri. Sekuru vati chiri mende ini handina kuwanza kuti chinhu. Sekuru ndowandiudza kuti une chinhu. Ende zvekuti rufu rwangu inini ka mwana wangu akamuka marimwe zuro ndobva vati mama eh, ndaona rufu sekuru handa kusvika ndichivaudza kuti inini mwana wangu akaona rufu sekuru angosvika vachiti muri kuziva here kuti une dare rerufu saka inini hangu ndikutenda Chinonga ndechokwadi. Ndikutenda. Unoreva ngani yakupitirisa ulendo wachikazi. Ndataura nhau yokuramba uchigeza. Ndikadai zvinochitika kumbumba yanu idzi. Ndikataura nhau yokuti nhau iyi haisi paropa rako chete, inhau iri kuitika muropa rawaberekwa kuve ukama vako. Unoataira kuti masara aviri mashi munango yakuchita pomwe. Izvozvi iye wepeche zvakawazvipupura kuti masara muri vaviri. Asi mumwe wako wati still asi Aripo kuti nhau dzipi dzimwe chete dzokuramba achigeza chete ndizvo. Mumwe wangu akatotanga kare inini ndiri kuita hapana basi mumwe wangu izvo anotogara atori nemuzvimachira mumwe wangu inini hama vanondipupurira inini handisi kutaura zvekunyepa muno zvatowana sekuru inini ndinopupurirwa nevari kunze hama dzangu dambudziko ramukutaura sekuru ini ndikakudaira ndiri muno mune ndichinyepa hama dzangu tsidzi kutoziva kuti mukutotaura dambudziko riri mumusha rapedza vanhu Zvaidiwa zvanga zviri zvekuti deno auyawo semuwiro wawaitawo iye abatsirwe arapwe rupono rumisikidzwe paropa rake. Ndichaedza nepandogona asi kana sekuru vandipa zvokuti eh, anobvuma nekuti iye anoramba. Kana vane kubatsira kana vane kubatsira kwavanoita ndinotoda kuti ararame nekuti vaonane cheko cheko handi kunyepa. Hationani. Ah. Chatakatadzirana hapana kana pfutseki. Handine futi. Nempheko dzakaipa Sekuru vati mhepo yakaipa yavari kutaura iyo ndo yamisikidza daka pakati penyu vaviri. Mwana mamusiirai. Ko mwanawo mamusiireiwo zvekare? Ini ndatoshaya mari yebhazi. Mwana mamusiirei? Nkafunika kuthandizidwa mwenseni. Maifanira kutobatsirwa iye mose. Fuka kuchosera mwamuna wake payo. Murume wako afanira kubviswa iye murume akaipa akushaisa bonde uyu abviswe. Chosa mwamuna wake ipa uchose utumwa wake ipa mtuku. Pabviswe murume usiku ari kukushandisa iyewe zvakare dumwa riparopa rako ribviswe. Mukonzerwe uchitembo chifundo na mwamuna. Ubatsirwe. Uvewo neshungu nemurume. Vakumangire banja nyumba yanu iyambike. Ugone kuvakirwa musha iyo imba yenyu bedroom yenyu igone kuvamba ya bedroom kwayo. Oh, tenda uledwa au uchosedwe. Uwo urwere ukutsanangurwa uhu ukamurwe. Mugonani nabodi mukomane nachitenda cha. Muitewo bonde musingazosangana neurwere hwakaipa hwakafanana neuhu. Mama kwaya ndi ndopasireni ya mntu mudzamama. Mune mushonga wamuchapuwa kuti muzonwa iyemi. Namankwaya ndi ndogonzerana mudzachire mphala. Mune mushonga zvekare muchapuwa kuti muzodyira muporiji. Ndinotenda sekuru. Zvimari zvimwe zvakuti mukakumana mudzakumanike naku vavidwa. Iye nhau yekuti mukasangana pabonde orwadziwa zvakaita sekuru aya inofanira kupera kana vachinge vaita zvavari kutaura izvi. Mangire nebanja chiri banja. Vochikuvakirai imba chaiyo Mukhale bwino. muchiraramawo zvakanaka. Ndotenda sekuru nemunyama sekuru vese adzidzira wese kutambura anouya kupedzera shungu kwandiri. Nekusambikani mhepo dzakaipa dzinchoka. Vati vanokugezesai mhepo yakaipa ikamuke paropa. Nayo yachoka ya. Iyo madumwa yauri kufamba nayo munyama aya yabude yatame pauri. Risambikidwe dzina rauda vipetisedwa iri. Pagezeswe rudzi rwezita rwaukanovhuvhutirwa paropa rako. Risambikidwe ukhale bwino. Ugezeswe. Uyanganuke uchite munthu kana nzara. Uvewo munhu pane vamwe vanhu. Zita rawakaturikidzwa rikamurwe usare nezita chairo rine chiraramo rine rupono. Zita rasi harisi rangu here sekuru kwese kwandongofamba ndongonzwa nenyaya yezita. Muturikisidwa. Pane kuvirikidzwa pamusoro pezita rauinaro pane kumwe kuzoitwa kwakaitwa kuchiturikidzwa pamusoro pezita iroro kukamitsikidza uipi pano parako. Izvo zvinofanira kukamurwa. Zvakanaka. Siku yakuyambidwa kwachitano kuchoserera bzokuipa mubvisisano pashi muchesanawo panja. Zuva rokuzoitwa kwebasa renyu kuti uipi usunungurwe uri mukati mamuri muchataura nevakomana vanokupai zuva mukutaura kwenyu kwamuchaita panze munofanira kuwirirana vokupai date. Angave mangwana kana ngave kusora mangwana asi munotaura nevakomana vokupai zuva kuti zvingasunungurwa musi upi nhai? Kureva kuti izvozvo vachakunyorerai pasi nhau iyoyo zvichienderana nemanyorero avanoitawo kuno vamwe vese vanobatsirwa saizvozvo. Wanzwa kutaura? Mubatsirwe, mupedzisirwe, nhau dzenyu dzikomberwe, ruporo rumisikidzwe. Mangwana mugozopupura pamberi pevamwe kuti aiwa zvirokwazvo sekuru vatidini vatibatsira mushure mekunge mabatsirwa zvechokwadi. Muyambira lero pasina mankhwala ekudya. Iyewe uchatanga nhasi kutopuwa mushonga wokudya. Kutonwa kutatari. Kureva kuti unenge watanga kutorapwa kubva muzuva ranini ranhasi zvichienda mberi kutanga kurapwa nhasi izvozvi. Ko mwana uyu musikana wandiri kurwara naye zvakafanana uyu ndoita sei sekuru? Pasina mankhwala. Vati vanokupai mushonga wamuchanomupawo kumba iko kwamuri kuenda. Ndotenda sekuru. Zvakanaka. Makhala muna mafala. Kana kumwe kutaura. Ah, ndina ini munyama uyu munyama uyu sekuru ndibatsirei. Zvimala. Izvo zvinopera. Munyama wandinawo hausiri wamuri kuziva sekuru. Zvinopera. Kumwe kureva. Nekuchosa chidzino chimwe. Munyama Sekuru vati vanokusunungura chizita chacho chino chino. Sekuru kamunhu kakadai. Chizita chinonzi jambwa chacho sekuru vati vari kukusunungura. Kamunhu kari kutorwarawo sekuru kanouya kuno kuti pfutseki. Inini ndine simba sekuru. Rinoti rakauya pandiri. Varume ndinoda 3 but unoona kamunhu kakadai sekuru kanotori nekwasha kanouya kuno kuti pfutseki kuti ukango kati bha kakafa uko wapinda mujeri. Simba randinaro haritombori simba rangu sekuru. Ndakatonatsotsanga chaicho ko ndinotoda varume 4 kana 3. Saka unoona uchionedzwa nekamunhu kakadai kunokudenha vachikunyepera zvausina kuita sekuru ndibatsirei. Makatondiregerera sekuru. Ndari anofanira kuchosa dzina iri pana wepo. Zvikanzi ndataura kuti aiwa ndoda kubvisa zita riri paropa rako. Kurera chimhepo iri pana wepo. Nhau iyi iripo chete pakududzira mhepo iri pauri. Chichoka. Sekuru ndine masare. Ikamurwe. Ndine sare rino rakakura kudai. Sare iri ndakarichekwa ndine nhumbu yemwana wangu ine 8 months. Nhasi mangwana ranga ratopukira. Rikatomukonzera. Usacheme sekuru vati ndiri kukamura matambudziko ako ese ari paropa. Ruporo romisikidzwa pauri. Zvakanaka. Kuenda sekuru ndaikumbira kubvunza kuti kumba uku pamwe wakatondimirira panze apo. Pano mankwaya mfuna pasa panja. Tabanukai pane mushonga muri kunopuwa panze apa musi kungoenda chete. Zvakanaka. Mushonga ndinogeza nevana tese. Mwenzeni. Iye mose nemhuri. Samba nakudya. Kugeza nokudya mushonga iwoyo ndozvazvikaita. Pamusoro sekuru. Zvakanaka. Asi wachinzi ndihama yake uyu. Haazoenda futi ne sekuru. Tikusesewa kuti kusamataura kuti saka sete munhu ari kukonzeresa izvi kwavari ava akungosara akadaro here sekuru? Hayi. Imane tunjira. Kwete. Pata zvinhu zvikuchitisa zvimwezvo. Zvauri kugeza sekuru vati imbomira tinoda kubata zvekusakisa zvacho. Zvobva zvaitwa back to center. Zvakanaka. Zvakutendwa. Kukumbira kubvunza sekuru apa zvitoratidza kuti apa ndichatoonekwa kana nehama dzangu dzichandionawo sekuru. Ndara tafambira ndiri mudzimai wangu. Ininiwo handizoita ndi ndichiri safe here sekuru pakuti ndogona kunzi uyu akangwarisa ano kutobvunzirawo kwaniside kwangu sekuru. Imwemwe mabwera dzashandisiwa nkhani kuonesana pamwe. Iye mima yazobatsirwa nhau iri kukutambudzai mumusha ndizvoka pamba penyu. Ini ndabzikumana bzikunesa nizvo. Ivo sekuru vasangana nazvo vazviwana zvekutambudza. Ivo sekuru ndivo vari kutaura hamusi ndimi muri kutaura. Zvinangoma dzadaira tangwe mukationa. Zvimwe mazokudavirawo burikidza kuti munozviziva nokuzviona. Asi sekuru ndivo vari kudii? Ndivo vari kutaura. Muibe milandu. Hamuna mhosva. Zvamukufuna kuti bzikunetsa kuna imwe patunale. Zvamuri kuda imi kuti dambudziko rikamuke paro parenya ndizvo. Apa nenkonza ate kutunala. Nanhasi uno sekuru vataiwa ndinokugadzirai kubatsirai kusvika tanopendera nhau yacho. Ndotenda sekuru. Ko uyu mukoma wangu ari kurwara uyu ndinoita semati ndiite sei kuti akwanise kuuya unobatsirwawo apore. Pasina mankwaya kuti muchese. Nyangwe asingadi Uchapiwa mushonga kuti utaure naye. Uchatambidzwa mushonga uinawo makwanisa kutaudzana panhau idzi idzodzi. Munosvika pakuyanana kuti muye mose iye nhau chete iripo ndekuti iye munofanira kunge muchibatanidzwa muchiita chinhu chimwe chete sevana vemunhu mumwe chete ndiyo nhau chete vari kutsanangura. Zvakanaka. Zvakanakai. Gezi wenzeni. Na mwanacha. Samba mfumu. Ndakushorera. Ambwera na siku ya kuzaliwa ati siku hii yanza choserewa. Baba. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza ndimika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza ndimika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru